pari zvino tane ma-returns of all the 26 constituencies in our province. So zvichireva izvo kuti iko taakutarisa kuti mushure mekunge taane ma-returns ese totanga kuita provincial coalition, where we are going to come out the figures of National Assembly results that we are going to use to calculate the proportional representation seats. Ndo danho ratayo pari zvino tiri kutarisira kuti iko before mambakwedza kana kuti before madeusiku azva nhasi tinofanira kunge tapedza zvese tangosarwa kuti tiende nema-returns kuHarare kunoyo kunozoitwa provincial national coalition yema-presidential results. Zvinhu zvedu zvafamba zvakanaka, tiri kufara nekuti iko sematauriro anamboita mangwanani, the process went on very well without challenges, and the environment was very calm, and the peace was prevailing in the province. Ndamboti ini ndichitenda mangwanani kuti iko ma-stakeholders edu, ma-voters edu, ma-political parties edu. Ini ndinokutendai ndakamira Zimbabwe Electoral Commission sub-provincial elections officer. Ndinokutendai mandidadisa muri Manicaland. Dai taramba takadaro ma-programs anoteera enyika tinofanira kuramba tiri muri imwe chete nekuti ticharamba tiri maZimbabweans. Ma-elections anouya, ma-elections anopfuura, but at the end of the day we remain Zimbabweans. Saka basa redu isusu rafamba zvakanaka. Zvinotevera muchazinge muchiziviswawo nekuti next stage zvinhu zvava kuenda kunational. Kuma-constituencies tapedza kuannounce ma-results, kuma-wards tapedza kuannounce ma-results. Zvichireva izvo kuti muno Manicaland ma-members of parliament avapo, ma-councillors avapo, kuchazoitwa inonzi gazetting yokuti vanhu vachiziva kuti ndiani councillor womuwadi, ndiani member of parliament muconstituency.